wakarwara nepfungwa ndiani? Akatanga kurwara nepfungwa ndi mai. So zvii zvaiitika kana kuti zvaionekwa nemhuri? There was a time when she was violent. Now I remember vachisungwa necheni. Unfortunately mudhara akazorwarawo futi nepfungwa. What do you tell me now? Yeah, vaitomboshaika vachidzingirirwa vachitema nematombo. It was really, it was bad.